Pane chitiko chinoshamisa chatinoona kuti aiwa sezvinongozikanwa nyika yose kuti Zimbabwe took part muma-elections emuMozambique. Nyika yose inozviziva, niwe kuMozambique vanozviziva. Massive wars atikuona ari kuitika kuMozambique. They are fighting against aiwa maZimbabweans. But tonoona kuti pakarepo mamwe maZimbabweans aiwa ari kutoatakiwa vachinzidzokera kunyika yenyu. Pane chitiko chatoona kuti vakomana vanofambira nhau vari kuona kuti aiwa kwatozoblokewa kana kubva kumaborder post zvatakuona kuti zvava kuafecta nyika yedu yeZimbabwe to a greater extent. Sana pina mashoko amudanyogwa panapa, not bo subscribe or like or turn on the bell icon. Timina pahendo panapa vanonyora vachiti Kozwa is closely monitoring the current situation in Mozambique. Our informer made this video confirming that ordinary protesting civilians have closed the border post. This is going to greatly affect the Zimbabwean economy. Zambia and the DRC are also going to be affected. Anoposta video ramuri kuona iratesa ma pictures tiona at the border post yavarwa, mutiona ma trucks there are no way to travel. Angomira tiona ma Zimbabweans vachiatakiwa, wese vana number plates emuZimbabwe they are being attacked. Nekuda kuchitiko chekuti they know kuti aiwa ma citizens in Zimbabwe they took part in my elections, atikaona kuti ma elections avo they declared them flawed, they declared them are not being credible. They say my elections gara yenyu now isusu want ma free, fair and credible elections. Mashoko atinobuda tiona kuti zvinonyanya kuvagwadza vachinoti kuMozambique aiwa transition leadership yakaflowa smoothly. Vachitika zvichitika unaona Mozambique, why is it mamwe leaders emunyika maona na Mozambique vachitadza kungofollowa suit sezvangoita kuBotswana? Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinda comment section medu tudze mafungiro enyu, musaona subscribe or like, turn on the bell icon.